social media nasi handisi mumastreets nhasi ndanatsoita kufambira nyaya dzachona nhasi chimbonatsogara pasi anditi umbonatsoti pamukanda kuti timbokurukurawo uchiteerera uchizonyorawo zvaunoda comment section ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri amuri yeZimbabwe pano paSaint TV basa richienda mberi. Ndichida kuti a big shout out kuna Zigo TV anditi Zigo TV ndo vari kuita kuti zvinakidze nhasi so nhasi ndine a special guest, a man who needs no introduction when it comes to social media anditi one and only Evangelist Muparinga anditi nguva imwe neimwe inenge ine munhu wenguva iyoyo anditi and panguva inoyi yatiri zvamai manje evangelist vatiinawo ndi Evangelist Muparinga. Evangelist, makasimbere munhu wamwari. Uncle Saint, ndinofara makadi zvenyu. Aiwa, tinofara. Mufaro wangu kuva nemi kekutanga pano paSaint TV. Aiwa, tinotenda mwari nenyasha. Aiwa, tinotenda. Chekutanga ndine vamwe vazukuru vangu Saint anditi vari kutotanga kuona nhasi kana kuti vakatombokuonai because munhu ane phone, smartphone anoti asati ambokuonai anenge achinyepa because mumagroups paipai pavangari paWhatsApp mune muchingotenderera pambachona kaclip kanenge karingori kadiki kachitocirculate. Chekutanga vangada kuziva kuti vanombonzi Evangelist Muparinga zita ravo rizere vanonzani uyezve toda kutangira edu pane zvekushumira zvokuti ashumira izvo zvakatanga rini munhu wamwari? Okay. Zita nditry Muparinga. Ushumiri ndakatanga 2007 kuwadzana kwandaigara parenki tikaenda matrain aitakura vanopinda mutown ndikazomuvha kuenda pana first. So pana first ndakazoendapo 2008. Alright. Yeah. Alright. Ini ndakatanga kuzire pana first pepe. I still remember ndine time yandaitombonotimirepo payo kuti murume ndaitongoita sendiri kudhumana nemba ndine time dzandaiziva kuti around time dzinoidzi muvhangeri wako ushumira. Muri pepe muchishumira I understand kuti ndo pamaisanganawo nevamwe vashumira vakasiyana siyana vamwe vachiritoripo nanhasi vachishumirapo and I understand zvakare kuti this other time ndo pakazombouya Prophet Uebert Angel vakasangana nemi. Why is it kuti mangoramba muri evangelist after meeting Prophet Uebert Angel and muchibva I understand kuti muri spiritual son wavo? Isi tinonatsonzwisa kuti munhu akanzi ave spiritual son waEvangelist ndopeza ndatiwa evangelist kana kutoti prophet. Imusai musina kuzoita prophet. Yeah, when you know your line of calling ukaziva area wakadanirwa you don't compromise, you don't try what you are not. Zvausiri usaiti. Alright. Why? Because unenyasha muarea yawakadanirwa. Even ukasubmita kune munhu is an evangelist or an apostle or prophet kana ari a true man of God kana kuti ari munhu anounderstand zviri kutaura akumove kuti bva ikoko follow what I do. He can mentor you uri kuarea kwako kuleni rako uchingoita basa. Alright. Saka ini ndiri muvhangeri ndotozvinjwa still ndo zvandoda zvimwe by grace mwari vanoona nyasha dzekuticha. Alright. But mainly ndiri muvhangeri but sometimes I teach but handimbozviti a teacher. Alright. Because I sometimes do it but mainly I just win souls, preach the gospel. Alright. Nenyaya yekuti muri makanosubmita kuna a prophet hamboitere nguva imwe yekutononga tsono munhu wamwari zvekutoti vanhu vane vachitoshamisika kutoti evangelist nhasi zvakamira sei havasi vatova prophet here and there but kwete zviri deeper zvekuti you pick people names wotaura chichi in preaching. Alright. You can speak life yemumwe munhu kuti after preaching he come to you what exactly zvamamitaura that's my life. Alright. Yeah, that dimension of the prophetic. Yeah, iyoyo. Iyoyo munotombofamba naye. Alright. Zvakare alright ndiri kuona muri muvhangeri anoshumira kwese kwese. Hamusi munongomira kuti kuchechi kwedu chete. Munopinda kumwe. Munozvibalansisa sei because I understand kuti machurches nekusiyana kwawo madoctrines anosiyana. Lese imimi mabva kutombonoshumira kune venguo chena. Makuzoenda kunoshumira kuisiri.
next week muri ku Salvation Army. Munozvibalansa sei munhu waMwari? Yeah, I'm sure by God's grace, reganitangire pachinonzi wisdom. Wisdom ku-understand environment yawoenda. Paul anoti kuvaJudha ndoita sekudaro, kumagentiles sekudaro, kune vasina murawo nekudii. You need wisdom panzvimbo yawoenda, but the common thing vanhu vese vanoda Mwari. Alright. Even vasingazive Mwari, even vasingaende kuchechi, Mwari vanomuda. Saka ndinotangira pachinhu chavanoda chacho. Because tese nyaya yekutonamata kuda Mwari. Saka zvokuti vakarasika vanoenda neengwe vanozodai ngatitangire pane chinodiwa kana vachida Jesu vachida Mwari rinoparidzika. Alright. Iwe chiregera kuvatsondora mune zvimwe zvavasingatende wabva kuarea munoti izvi zviri right. Alright. Why? Because people they need to grow. Vamwe vanhu vari kuti vari wrong nhasi havasi wrong izera ravo vakamachuwa vanosiya zvavari kuita. Alright. Zvafanira kuti I'll give you this example. Mwana ane 2-3 years haaite musikanzwa. Anoita zvinoitwa nevana ve2-3 years. Munhu ane musikanzwa munhu haakuziva kuti chinhu chiri right hachisi right. Saka mwana ane 2 years haaqualify pavanhu vanonzi vana vane musikanzwa. Why? Because level of thinking ende zvitori normal kuti adaro. Alright. Saka vamuwana kulevel yekurasika kwavo nezvava ndozvava havana kutomborasika. Vakamachuwa vakawana chikafu chakanaka vakamachuwa vakakura. Vanonoti zvazviite. Alright. Saka kuvatuka vari mulevel iyo ikuwaste time. Okay. Because munhu ari wrong ari correct kusvika akuzoti ari wrong. Alright. Yeah. Alright. So tiri kuti imimi ndo maonero amunenge muchiita makuti wisdom, but we have got some other preachers wekutoti ivo pachavo they don't even invite vamwe mapreachers from kunze, and vamwe vasingatotende kutoti vamwe kana vachipinda kwavari kupinda saevangelist mune kwenyu kwamunotopinda vasingatotende kuti nechikonzero muri kupinda ikoko hamusi munhu waMwari. Alright, ndokupai the likes of avanotoataka pachena Apostle Talent Chiwenga. Vanhu vakaita seivavo munenge muchito kudina avo mapreachers akadaro. Yeah, ndosati iengo yewisdom. Nema-interest ako. Because winning souls, you preach Jesus. Winning members, you research ma-areas edzimwe church, otaura nezvavo. You get members. But so winning is all about Jesus. Alright, so muri kuti pane difference winning members ne winning souls. Yeah, zvakatosiyana. Alright. We preach Christ to win souls. Unotaura kunaka kwako nekuipa kwedzimwe church kuti wane ma-members anouya kwako chete. Vanozvitarisa vazhinji vanogona kutenda ikoko, they are not born again. Vanonakirwa naye. Alright. Kuroti at the end of the day harisisiri zvevhangeri yangova show. Indowanzoti zviziviso. Ukati Muparinga akaipa, Roma yakaipa, zviziviso hakusiparidza kungoti vanhu pamwe hamuzivi prophet ninge wakaipa. Chete. Asi kuti Kristu wakaenda pamuchinji kwakuti upo unotendeuka. Zvatosiyana. Alright, saka kuroti yogona kutopindwa tichifunga kuti chechi irongori boka rezviziviso. Zvafanira kuchechi kuti pane nguva yezviziviso. Alright. Nguva yezviziviso hakuvhurwe vhesi. Saka zviziviso zvemazuva ano panovhurwa vhesi vanozonoti aiwa aida tudzwa kuti Roma yakaipa. Alright. Guys, ameno munozoonawo sei hanzi mamachechi amuri kutofunga kuti machechi ka zvipoka zvongotiwo zviziviso. Alright. Imimi handiti muno muZimbabwe ndevapa munoti vanhu vaMwari ningi naningi wewe vanoshumira evhangeri rekuti ukanatsoteerera Evangelist Muparinga ukanobatanidza nekuteererawo varume ava kana kuti madzimai ava unenge wane package yakanatsokwana yeevhangeri. Vakawandisa mara. Alright. With names you can't. Alright. Unozosiya vamwe vakatsondoreka but ine aileni kubva kune vazhinji. Alright. Even vamwe vacho vanototuka vamwe. Ane munhu arasike pese. Alright. Ndo danger yemunhu. Okay. Ukangobata kaengo kadiki kuti akagona chakati akazonyepa zvimwe zvinhu kwauri kune kuri kugona because wakatomuda. Alright. You see, I always give this example. Wachi yangu ikastika pana 10 to 12 dzinombokwana. Ukatondibvunza na 10 to 12 inenge iri right but iri wachi yakafa. Alright. Saka dzimwe dzacho wachi dzedza kafa but unongodzisvikira chitaura nguva chacho. So you need time. Alright. Yeah, with time you can tell kuti saka tiri right. Alright. So tikada kutarisawo zvakare pane the likes of vanhu vakaita sorry enda kuita senotaura mazita but mazita awa
zviri pachena vanhu vari tongori pasocial media vasiri pasocial media handisi kutotaurawo mazita avo the likes of ana prophet Madungu tingati vane pavandomboita zviri right here because musatambe nekuenda kudenga munhu waMwari ende nekunogocha namundare and then uchidzoka. With Madungu kana dai zvanga zvichinzi zvinoitika it was not necessary kuti for public consumption zvinhu zviri personal. Ukazvisa kupublic ine comment section ende vane zvavanofunga saka danger yake ndeyekuti zviri personal zvake ndo zvanoda kuti atrend nazvo zviri specially zviri very sensitive sekudaro ndaenda kudenga ndaona Mwari tazodya ndaita birthday iko at the end vanhu vanokutora comedian kana kuti munhu arongotsvaga ungoitawo mbiri kune zviri personal mukunamata zvisiri meant for public ukazvisa kupublic watokanganisa program yacho yese. Kureva kuti pane zvimwe mimi maybe anotoenda zveshuwa but ini ndozvidini nyika inozvidii kuti aenda saka iye kana akuzvidzorera kunyika kuti ndaendako nekuzodii ndo panobva maproblems. So kureva kuti mimi semunhu waMwari semufundisi mune imwe nyika yamunotomboenda but hazvine munotokwanisa kuzvipatsanura kuti izvi handikwanise kuzviendesa kana muchechi ndezvangu naMwari. That's true. With wisdom you must come to such a level yekuti une zvinhu zvaunoziva kuti izvi Mwari vari kuita neno on a personal level. Moses gwenzi rikapfuta kwaari Mwari vakataura naye pagwenzi haana munhu waachavheta kuti kana une calling rakambopfuta kune zviri personal so zvinodiwa mushumiri. Kureva kuti dzimwe dzenguva so muri kuti dzimwe dzenguva vanogona vachitoenda vachitonoita zvese zvavanenge vachitaura but paari kuzviisa pasiripo. Alright. Guys, amene kuti munozviona sei nyaya tinayo nhasi panapa nhasi tina mufundisi wedu Evangelist Muparinga vatiri kukurukura nawo tichimboonawo engo yezvemweya kuti zvinofamba sei. Kwazotiwo pane nyaya dzimwe dziri kunetsa mazuva ano munhu waMwari tikada kucheka mapastors mazhinji nyaya dzemadivorce vari kuroora vachisiya madzimai vachiroora vachisiya madzimai. I remember pandori nemwe chechi nevamwe mufundisi kumwewo kune imwe area kwandakamboshanya pachinetsa hondo chechi ikatombovharwa yekuti mufundisi vakanga varambana nemudzimai vobva vazoroora musikana akanga ari asha ipapo. Munotowa kudii paarea iyoyo especially handinatsoziva kubhaibheri kuti rinofamba sei but Apostle Paul achimbotaurawo pamupandambopfuura napo achiti mutungamiriri anofanira ari murume wemudzimai mumwe chete. Kuapa pavakazoita tingati ameno munokomentawo muchiti kudii paarea iyoyo. Kune ma-issues emarriage ane chekuita zvichida kuti zvakanyanyoitika kuti vanhu vasvike pakudivorsa but there are times yekuti you judge someone apinda muissue kaune half truth ukazoexposwa the whole truth unozoona kuti hapana zvaaikwanisa kuzviita nekuda kuti zvakasvika palevel iyi. I would prefer vanhu vanorambana than vanhu vanogarira to please vanhu vachidhemenja oza family haikure zvakanaka baba namai havadanani but vari kuitira chechi vari kuitira vanhu at the end of the day vanhu vanourayana vanorovana vanokuwadzana it's better mumwe aenda akadai vese anonamata Mwari anovaregerera vanongopfuurira mberi nekunamata than kuti we die for people or we die for the church. So muri kuti vanhu when it comes to waste that room iriko yekurambana especially let's say mukadzi aita ufeve. Why? Because kune forgiveness to please church and people then you'll be dying inside. It's better kutosiya unamata uri free. Ko tiri kuti hapana zvekuti mudzimai haana kuita ufeve dzimwewo nyaya dzinongonetsa moweza kuti mazuva ano vanhu vanongonetsana zvimwe zvese apart from adultery ndofunga zvinogona kutaurwa zvikabuda nekutaura but zvinosvika pakuti itori spiritual attack yekuti the devil angotsvaga kanyaya kekuti vanhu but anotoda kuti marriage yo iparare. Zviriko pakatoshayikwa mweya waMwari munotorambana wakaipa achitoziva kuti unity yenyu the two of you you can make impact mukingdom because dzimwe nguva Mwari unokupa a partner spiritually muministry but uchingozitora sekunge kudanana kwedu panyama like relationship yaMary naJoseph. Joseph haasi baba womwana haasi muridzi wenhumbu but chakaita kuti atosarudzwa kunzi atoita baba lineage yaJesu haiuyendi kuna Mary inouya through Joseph kuti spiritually denga rakapika amen anorepresent on the ground saka Mary akaramba Jose
atoraya basa remweya spiritual. Alright. Yes. Alright. So kuroti zoni there is room yema divorces even kune ma leaders muchechi kana zvasvika pakuti zvaipa. Tinogona kudaro. Some people lost their lives for the sake of church and people. Chinhu chekuti dai vakasiyana it was better than roof. Alright, ndombodzoka kwamuri tichida kuona mashumiriro amunoita ndokuteerera zvakanyanya. Ende kazhinji ndinonzwa munowanzoda kupa ma examples eupenyu hwenyu mimi. Sepamwe ndotorinako kaklipi kako pamunotaura nyaya yekuti kwatakambobva kumashure ukuku ndaida kutoroerwa chipfere handiti kuti kana kutorohwa nekuti pandaitonzisiya inini ndidi ndipinde pamahwana aienjoy pamunopa maexamples elife yenyu. Papa mune muchitopa chaizvo zvine zvakaitika here because vanhu vazhinji vane vachiti murume zvakaitika here zveshuwa kana kuti dzongori nyaya dzepapulpit. No, vanhu vandakagara navo vandakakura navo they know. Alright. Isi pavyo vanokuwadzana vatainwa navo they know. Maitounowa munhu wamwari zvekutodaro pungwe kubawa zvekutodaro zvotopa mune muchitotaura mafotos anotiripa pafacebook takatobata dore kudhara ndakachengeta aripo. Alright. Yes. Alright. So kuroti imimi munotoshumira evangelism yenyu ndekutotaura kwamakabva. Exactly. Because vachiri ikoko vanowana hope yekuti saka tsana vakurova so vaitomborwa black label. Alright. Zviri possible. Alright. But nevanhu vanopresenta mwari wekuti hambosvika ikoko achikutora unofanira kuuya wega kubva ikoko uzoita muchena. Nyasha dzinotora munhu chero pauri kunobviwa. Vamwe vedu kune kwavakatobvawo but maybe status nerespect yecommunity vakunyara kutaura kuti ungati ndakamboura uri bishop. Uri bishop lakini ndine vana vasikana. To me is not a problem. Alright. But my first day vana vaigona kungonetseka nazvo. Nditi zviri necessary because ndiri muvhangeri. I want to win people vari ikoko. Zvinoita kuroti mukasavaudza chokwadi chinosvika ipapo pamupachona umwe munhu anogona kungozvona sezvisina basa. Jesu une nguva yaanotodza region tenda unoudza vanhu zvawaitirwa naMwari. There are times yekuti zvandakaitirwa inini ritori vhangeri. Alright. Rinotoudza munhu kuti saka zvinobvika unosiya zvinezvi. Because kuna munhu asisina hope. But akasanga nemunhu akabviswa naMwari iko wazati zvitori zvidiki zvamuri kuita izvi. Takatobva kuri wese. Kure. Yes. Alright. Alright, todombodzokera izvozvi pane nyaya zvakare yekuti pane mafundisi vari kuenda kuma-theological schools. Zvagara zviriko izvozvo kwozoti vamwe vasiri kutomboenda kuma-theological schools. Munotiwo kudii nenyaya yekuti yekuenda kuchikoro kana kusaenda kuchikoro? Zviri necessary here kuenda kuchikoro kana kuti izvozvi inini angosei ndikangohwa kuti ndine calling yangu ndotongonomirawo parodhi ndakutoparidza. Right, zviri pakudai so. Kubible school kana kuti kubible college akupiwe munhu chipo. Alright. Chipo you are born with it. Wafana nemunhu ari kuenda kunorodzesa demo unari kudhara. Udangoshapenwa how to approach people, how to handle masituation nechichi, but une demo racho auende kwekwe uri dry unotsvaga demo ikoko. Sauchona kune vazhinji vanobva ikoko hapana chiri kumboita impact kana one because anga asina chipo chacho haana kudanwa but akanodzidza zvinodzidziswa vanhu vakadanwa. Right. But kana wakadanwa my inborn thing for mufundisi it's good to go and learn izvozvo but inini semuvhangeri now ini zvangu zviri easy kangotaura kuti Mwari akanaka ndondatora ndaimbonwa ndaimbohura saka hazvidi college. Because yangu is more like ndiri kublenda testimony nebasa rakabatwa pamuchinjikwa zvatopera motobvapo mapen handitomboda kunzi hanzi hapana zvimwe zvavanotaura college ko tanzoningwa hanzi exegesis kudidi mamonzwa matems awo ndikasangana vakomana vakamboenda ikoko so ndonakirwa nawo still zvese zvanoitaura izvo kwatarisa impact yaaita manje hapana. Vanonokuinzire mavara mahombe ananyumatology hanzi kana kudzidza Greek kuzodii zvimwe zvinhu zviri mumind yevana asi necessary still. Alright. Ina pandakaenda kuIsrael ndafona ndichadzoka ndichiparidza zvimwe singatibo ndaendako. It's just a plan. Saka kune zviri mumind yekuti ndofika kuenda kuIsrael so unyatsotsika paakatsika ukatsika paKalvary nokudii imind.
Alright. Mabva matonifungisa. Chamwari usina kuenda ikoko chinotoparidzika. Alright. Mabva matonifungisa kuti kumashure pana mufundisi wakambotakura mabhegi makore some years back. Obva waisa kuti nyaya dzenyu dzese obva waenda kuIsrael. Kurova tizoni zviri right but kana usina chamwari unogona kungoenda nawo mabhegi ukadzoka nawo. Nyaya kunamata place haina basa. Alright. Jesu unoti yasvika nguva yekuti Mwari vanonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Mweya nemuzvokwadi haisi place. Alright. It's a spiritual dimension realm yaunosvika. Because vamwe vaiti tonamatira Jerusalem vachiti toenda pagoma. Jesu akati nguva yatozokwana. Kuti we've shifted kubva kumaplaces ari physical. Chiva spiritual thing. Whether in Israel, in Iraq, in Dubai, in Mzarabani. Ukanamata mweya nemuzvokwadi. Yes you. Because kana zvadaro zvakutoda passport kana kuti visa. Kuti minamato inzwike. Ofuicha zviti. Alright. Kuroti ipo pana patogona kutonamata. Ndo ndakaona kazhinji munonamata musati maparidza kana kuti mapedza. Yes, pa street ya. Munamato wenyu ndouteerera sere. Okay. Uite 5 minutes. Yeah. Mune matoro hapa ndipera minutes mune makutoti amen. Hazvina basa futi kuti wataura jargon rakaita sei. No. Bozi kunamata akusi kunyengetedza Mwari. Kunyengetera kuna Mwari. Alright. Yeah, changes the same. Alright. And that's sign yekuti I'm humbling myself for you to take over. Ndindamira as a mouthpiece. But the message inobva kwamuri. Just like that. Alright. Kuti waita 15 hours, 2 hours, mindset yemunhu. Munhu anofanira kuendekata 10 hours Mwari anobva atakomana munhu akaoma. Hours aroaka. Nyaya yake ndakuigadzirisa. Alright. Your relationship ndo key. Okay. Yes. Alright. Maybe zvekupedzisira mubvunzo wangu wekupedzisira. Tichida kuchekawo zviri kuitika mazuva ano. Mazuva ano kuri kunetsa nyaya yezverudo izvi. Yes. Pane nzira here yamungati iyi ndo nzira inofanira kuwana nayo mudzimai kana kuti murume. Because mazuva ano kunyange pane WhatsApp group ekusanganisa vanhu. Pane isu totomboita neusarura wako kutoti iwe newe makafitana chendai. Zvine formality rezvekuwana. Uye masanganirano angaite basa here. Because vamwe vanhu vanozovatakwa kunzi makaonana nenzira yakati. Zvine izvi kamarriage kachona ndike manga. Zvine formality. Tozombonzwa vamwe vachiti no ndakamuwana muchechi tichinonamata gomo tichidii. Wakaona whether wamuwana muchechi kubva nekudii. Marriage yenyu ikashaya Mwari haina kuenenda. Alright. Kune vakatotorana mustreet vakaonana paFacebook vakaonana kupi vakainvolva Mwari muchinhu chavo. They are okay. Kwavakatora munhu haisi nyaya. Alright. Samuri kuti hazvina basa kuti masangana papi. As long Mwari vatendera kuti muve mese ende imi matendera mashaidza Kristu kuti ave hwaro wemarriage yenyu. You are done. Okay. Hakuna nzvimbo iri too special kuti ndokunooneka vanhu vari right. Unodisappointwa nemunhu wakatora kuchechi aine chigaro zvikatozokunetsa. Why? Because wakafunza izvo zvinopindira pamaissues ediscipline nerudo. Hazviko izvi. Hazviko. Saka tisave worried hedu nepatikawana vanhu vedu. No. Mazuva ano kuri kuendawo maclubs munhu waMwari. Ende mukada kucheka kuti generation ino vasikana vari kutongoenda weko. Ndinoti kune munhu asingaende kuclub but ane mind dzekuclub. Icho chakagona kuti secha ukachiwana manje yemunhu. Haenda hake ikoko but unhu hwake zvinhu zvavo unizona kuti hauna kuenda kunotora munhu kubhawa but bhawa racho riri mumunhu yezvi. Saka unozvipinza base. Of course ndo zvinotariswa nevanhu. Munhu wako wakamutora kupi. But ndakazodiscover kuti vakatorwa kuri right kwacho vamwe wacho hasi right. Saka wodii mane nzvimbo. Saka kutongoti kana matendera. So maybe the key is to pray for God to give you the right person. No matter what muchazosangana kupi. Kana wango wana yabvuma. Yeah. Because ipapo alright ndakutongozvibvunzira wangu on my personal interest. Ndane makore ndane mudzimai. Nenyaya yekuti nations anasendi kwamune muchitsvagira vanhu venyu man. Saka ndandiritori worried. Alright. Kutoti manje ndichanomuwana kupi ndikati ndotomboya kuchechi kwamufundisi pamwe ndokwandiona vanoenda kugomo vachinonamata ndotonzi uyu takatotisana singaende kuchechi. Saka tatombozva zvechechi tikatisana mumapurazi kwataigara kumazoo. But Mwari akangova part of the marriage. We are done.
nanhasi amakore mangani mai? In the 25 years marriage. All right 25. Saka matonibatsira ipapo handisi kuti akundoda kuti sabati ndikangosangana newatawirirana mwanoda kutirenya itakatisana but later tikazochata things are okay. I see pressure because there are times yekuti munhu anoti pamwe strategy ndikazoda mwari akangova part and parcel oza chinoita kuti zvive izvi nditaura takatizisa takazochata but dai ndisina kubvira ndachata yekuti isando inoramba iripo saka yakatorabhika passing phase kuti zvinoitika unozoita pressure kuti akatizirwa akazodai kutone mabhishopu akatizirwa akazochata havangozotaure chete kana vapa vataure vamwe mazita anotyira vanhu stereke ino kuti zvinogona kubatsira munhu akatizirwa ari kutomentwa kuchechi kuti makangotizirwa so hamuna mate hamusi serious zodi zviriko zviitike nenzira dzakafanana but tikainvolva mwari zvinoshandura tabatsirwa. So guys ndofunga mangozvinzwira mashoko makuru ari kubva kuna Evangelist Muparinga. Ayo Evangelist, shoko renyu rekupedzisira kuna umwe munhu akatiteerera kutaura kunoku muri kuda kuti kudii? Rega nditi nhau yekunamata mwari yakakunakira sedunga munhu. Hakuna munhu chingakutadzise kunamata, especially in these times. Unoziva kuti vanhu vane pfungwa yengoti rega ndimbotraya, ndimboromba, ndimboita zvakati. The best you can do kupa upenyu hwako kuna Kristu. Mwari kukwanira nyasha. Ndo chinhu wani chandakada uchisina ma-side effects. But zvimwe zvese zvaunoenda kwazviri zve havakudze the other side. But chekwa Kristu the other side is heaven. Good life, the other side heaven. Izvi manje izvi kana wazviita the other side pain unosangana nezvakawanda. It's better munhu angouya agamuchire Jesu anamati. Nyaya yechechi is not a big deal. Iwe chiva chechi, Bible rinoti miredi itemberi yaJehovha. Akapinda mauri, he shows you where to go. Iye futi mauri anotaura. Kwete zvezvo kuti anzi chechi yedu inobvumira yenyu inoda here. Iye akapinda mauri anotaura. Saka nyaya nderelationship yako naMwari, the rest follows. Ndofunga mangozvinzwira indine imwe koti yavo yavanogara vachitaura vachiti Kristu hanzi imi muritori temberi. Ndafara noti vatozvitaura imi hanzi muritori temberi, hanzi imi muri bhizi kuti chechi chaiyo ndepi ari kutoda iwewe ndiwe ndori temberi yachona. Thank you very much nekuona. So subscribe kana usati wasubscribe, share this video, comment also maringe nezvatanzwa panapa. Evangelist maita basa nenguva yamatipa yekuti tinge tiri tinokurukura. Thank you so much Uncle Saint. Alright, so from Uncle Saint, Saint TV crew nazigo wachona pamushini tichiti much love and God bless.